vechipiri. Saka mai vechipiri ndo vakuya vachidzinga mwana mukomana mukuru. Ndiuri panzo. Saka mwana komana anenge asara mumusha iwoyo wanenge akaberekwa nababa vakaenda kunotora vakadzi vavo, iyeye zita rake rinoramba richisumudzira zita rababa vake. Kana uchida news dziri up to date, wangu Bahasha TV ndo the best entertainment reti kubva kumarutivi, mana ese muZimbabwe. Bahasha TV, nyaya sezvadziri. Okay, akaramba Simon. Claim yakanga sokudai mambo. Sabuku akakiria chebesunda ichauro achiti ane chikadzo chokuona chitumba chakatsira mumba chaiswa pazuva uye pfumo rakanga riri pachitumba rabayirirwa murodhi zvikabva zvamukadzi samusha make. Dzokeredza Sabuku Garane akaita chikadzo chokuti mumusha make wakatsva bedroom nekitchen. Pakutsva kwedzimba idzi pakatsva zvitumba kana kuti zvitumba. Pazvitumba zviviri izvi pakanga paine pfumo netsvimbo. Chakazoshamisa ndechokuti pfumo rakazowanikwa rabayirirwa munzira. Chitumba chacho chadzorerwa. Kumrakabairwa pani munzira. Chitumba chadzorerwa icho chamboshaika chisingaoneke mukati memazuva 2 kana kuti 3. Uyu Tabe ane murume akashaya. Uyu Tabe ane vabereki Pamusoro changamira. Rega ndi kuvhurira nzira ndichinaro. Nyaya iyi munoiziva mambo makaitonga mushure yakambotongwa futi nadirect chief. Nyaya iyi ndiyo ine mwana ndiyo yakaenda kukoti chitapiwe kuti uyu chitauro apuwe 15 days dzekuti abve pamba. Mushure meunge achitandwa naamai wenhamba 2 amai vachiramba mwana womurume wavo kuti hadzide kumuona. Saka nyaya yaenda kwapiwa ndiyo yatakaenda na shumba chisose tikashayiswa mukana ikabva yangotongwa unzwi anofanira kupiwa 15 days dzechi 30 imba dzinenge dzatopwanya. Ndo dzimba dzacho dzakabva dzazopitsva idzodzo. Ndo nyaya yatakatarisana nayo. Saka Sabhuku vakabva vazokadzika vaona musha uye wacho. Vatsva musha uye manga mune zvitumba 2. Chemwana wababa avo nechababa vacho anova ndo chakagarirwa namai. Nguva iro rine 20 years rakutamba 24 handitika. Saka zvinizvo zvakatsva zvese. Taenda isusu time kwamambo takaenda tikanoona senyaya yanga iri mudare takaenda tikanoona. Takaona mapfumo echitumba aripo. Asi akazoshayika mazuva 3 ndobva azoonekwa rakabayirirwa murodhi. Saka changamirira kuti ndo nyaya iyaya mugone kuiona kuti ndo nyaya yacho. Amai vakudzinga mwana wemurume. Saka pamakaona pazvitumba zvangu zvitsaru kauti zvakangoba. Aiva sitakaona zvangu zvitsaru zvakatsva zvazvo. Saka handisuzwa kuti pachakazobayiwa munzira umu.
chakazenge zvangoendepi zvikazodzoka zviendepi. Saka sabhuku akakadzika mushama wokuti uyu ngawe andudze nekuti ndiye ari inchaji. Uyo kana achidzinga mwana uyo mwana wababa mukuru makamune chitumba zvikureva kuti uyu ndiye ari inchaji kangawe ataura kuti chitumba zvakatsvanyika. Saka ndiye amai yacho akaramba sabhuku. Pakaenda Simon mupurisa akadzoka achiti kudii? Mupurisa wakaperekedzwa nasabhuku bhobho kunzi pamba pacho ndipapa, asi chitiko chakaitika ichi sabhuku ngevaripo hanzi pakatukanwa zvakanzi ini nahandiuye ko murizopa mushaka ndi antoni chitauro yadzoka kuti zvakare antoni chitauro ndiatuzinde muridzoka nepamushaka Wavari kudzinga kuti pamushaka ndepangu geta vega yanu ndo masivira ndi kutakadini Sabhuku vakanga muripo nechinanga dare rakudzwa kare ichokwadi pavakaenda kunosevhwa amai ava Samoni ndakanga ndiripo ndakatoenda nemupurisa ndokubva ndasvika mupurisa ndokupaka motobheki yake pagedhi inini handina kupinda mupurisa ndokupinda nesamoni rake ivo vanga vakagara pavheranda mupurisa ndokusvika ndokukwazisana zvakanaka nako ndokubva ataura kuti aiwa isisi tinoshanda kudanho kwamambo makopi ndiri mupurisa saka ndauyawo nesamoni ndokubva mupurisa averenga samoni ndandiri pano ndakatopinda pamotobheki ndokubva varinzwa samoni ndoto vakabva vatanga kupopota pakataurwa nokuti mupurisa akatozobva vachingopopota chete vakataura vakati kana ariye sabhuku andimhanganiro ngaasunge antoni nekuti ndiye muridzi wepamba pane chitumba nendogara pangu pano hapana zvitumba zvapa pano uyu ndiye muridzi wechitumba ndiakanga achizvitengera vakatuka vakataura vakati inini kudareko kwandiuye kudareko kwamambo ndikauya iko munomushayisa kana mukana wokuti ndipindure munenge muchingondigangiridza nokuti handikwanise zvokutaura nechitsotsi chenyu ichocho tangai matonga nyaya yandakabhadhara $40 kuna amuzuka yakapinda iri pendi ndokuti ndizotambira samoni ndokubva mupurisa ambonyengetedza pakambofona ndofunga vamwe vekudare kuno vakambofona kuti vaedze kunyengetedza hama yamupurisa akazama nepesi paanogona vakaramba kutambira havana kana kutoriguma kusvikira mupurisa azoti sabhuku toita soti zvadai varambe ndo mafambiro akaita so hanzi akapiwa amuzuka ine dare riri pendi ina amai ivavo nyaya iyi pamusoro iyi nengishuru zvakaitika ndezvekuti inini amai ava vaita nyaya dzavo amene akatovaudza kumba kwangu vakauya vachirasika vakatonzokera mumashops uko inini ndavashaya kubva muna patakatonga nadhireti paipai inini ndandisatombovasiva pavakazonga paipi tandiite basa rataiita saka ndazovabvunza ndimani svika ndobva vazotsanangura asi pavakatsanangura nyaya yekunetsana kwemugana takati apo kuti saka ndopana vakanditi ndira kuti mutibatsirewo amai ndati mupinde pakati peda panyaya yemutibatsirewo tikati ndokubatsira ichirudzii makanoti apiwi kuna mambo ini ndiro kwamambo kai ndirokubatsira ichii makarijusa mambo wedu kuti imimi zvavakatonga zvisirizvo zvikanzi aiwa ndakuchiti mutibatsire ndikati kufunga kwenyu kuya kwamaita pano imimi napiwe muchitaura kuti muda kuti mubatsirwe kuti kudii amai vai vakati munotibatsirai munotigadzisa ndikati ini hatigoni kuti titaure nemi nyaya iyi nyaya inotaurwa kudare kana madai mundototi mupurisa aende nesamoni moya kudare nyaya inotokwa kudare saka amai vai vakanga vane njere nenyaya yekuti wawithdrowe nekirineya vakaita nokuti ndakasvika pakuvabvunza kuti mimi makadzi vamune loya zvikanzi loya ndoritaurira because loya ranga chayazodistroya dzimba saka havachayazodistroya because dzimba dzakatsva ndikati saka kutsva uku zvaenderana nezvamaida kuti zviitike zvikanzi ako zvichabatsirei dzakasvata handichanei saka ini takutsvaga kuti tiyanane nemwana wangu because sabhuku nekomiti yake ndoyekuita kuti nditadzokuwira nemwana wangu shuwa ndakauya ndikanoudza timu yedu yekwamambo ndikati ndozvataura amai avo amai vauya kumba kwangu nomashoko avataura saka nyaya yavakataura vakanditi nyaya iyoyi handaitadza kuenda kukoti because inini ndakauya ndichiti nditongwe nyaya yangu naamuzuka ndobva vanditiendai kupolisi ndikati amuzuka vakakutiendai kupolisi vasina kutaura zviri pamutemo muri musiri mudare zvana muri mudare
asi apa nyaya yangu akandigandiriza kuti ndisaitaure zviri pamutemo. Ndikati yashanga iri yezvika ndakandatemerwa imba, madziro nedemo naAntoni nekundijunga nenhumbi. Ndikati demo unenge watotema, nyayayo inenge yane criminal mukati. Saka isisu kudare kwamambo tiri civil inotanga yaenda kucriminal yozodzoka kupi kucivil kuno. Saka amuzuka havana kutadza kana wakakuti itanga imanda nokuti hanzi wakatombidza tenda kupolisi kati eka vanga vari right because havaitonga nyaya nedemo ka imimi maripota kuti mataura imi kuti ndakanga ndakutemwa nedemo. Saka nyaya ndiyo $40 yava kuti plus amaya vane rungaru rwavaina vozokasanyatsowa hendira chaizvaizva vanokuisa muchoto chenhema. Inini vane zvavakanga vatoinga vachida kuita pati vakandona ndakatomira kudai hamina hamene zvandakangwa ndakatongovaiginowawo pandakaudzwa kuti nyaya haitaurike pano zvamanditaura ndiri 1 pano but tiri team. Inini nyaya inofanira kuenda kudari inotaurwa namambo kuyananiswa yakaputananiswa kupi kudari. Nofunga ndo zvandakaita kana ana timu yedu ana Shumba ndakavaudza nyaya iyoyo wauya ikoko ndikati ndoma nyaya saka taitotariswa kuti amai vaive mudare wawithdraw statement ravo but nofunga nenyaya yesamoni vakabva vakwira kudai so. Saka amai vaive vane zviri kuitika bhozi vakabva vazobudisa kuti muromo kuti nyaya ichiri kupolisi. Polisi yakanditora ikandiswedza kuti ndikazosvika kumba kuma9 o'clock. Saka pane muzukuru panext vakabvunzwa kuti suspect ndiani zvika suspect amai ava moto uchibvira kuma11 dzousiku takaona vachibva. Saka ini ndine nyaya yekumapurisa zvandizembe kana kutofira mujeri nokuti ndakasunga. Saka inini ndakavati nini imimi mukuziva sekuti inini sisu havangoti takaenda kunoona tikazvikanzi aiva mapurisa ndozvakanidza ndakasvikana ndiri uko ndisvikana ndichidzungidza pasita kuti ndiri murwere ndaifanira ndakatorera kuchumbika. Ndikati ai izvo ndezvemapurisa isiriwe kwamama. Saka nyaya yacho ndati ndivhure pa$40 dzikutaura vakaitaura but amai ava vanokarungaru kavaenda kusu. Alright, tive tinoona kuti dzekufamba sei. Apa pane nhau yekutaura kuti imwe nhau nokuti apa masanganisa madzimambo maviri. Handi mapambo? Mambo. Nokuti tanga tisina pabata kuti $40 yakadyiwa ngamuzuka ari mudare rino ndichitonga here kana kuti se previous case muchifamba nedare. Saka mapajekesi yes mapajekesi isisu kana uyo muningi wangu Jacob akasiyawo ndinosvika ndichipedzesawo pakasi Izvo zvorechina handitika. Saka kureva kuti apa pamhosva iyi iwe mujeri ikesi kupinda nefesi yayo. Saka uyu munhu sezvo aramba kuti avanogamuchira samani next court date anofanira kuita sezvamaita izvi zvekunoti munhu atorwe vanongotaura avaende kunotorwa ava havachadi kusamana vanoda kungotorwa. next court koti chizve tabezi kundai chitauro kundai next koti shimaiona sekuti pane pandoda kugadzira mama. Inini nhau yaamai ava handina kumboitonga kumashure yakatongwa naamai ava. Ina handina kumboitonga nhau yaamai ava. Ini pangu chete pandakazongopindira chete kokuvataurira kuti nhau yenyu yamuri kuti itongwe mudare rino inochokuita nedemo ite criminal case inoda kuti iende kumapurisa. Kutongwa kwayakaitwa kumashure vakanga varipo ina handa kuitonga nhau ina handa kutonga naJacob. Saka zvakangokwana zvakadaro sekutaura kwandaita kuti ine previous engagement or involvement. Saka panine ndiri kudawo ndakuitawo go through kuona kuti maRC4 yayakanga yatongwa nayo yaripo yakatongwa ikapera here kana kuti ikasiyiwa. yakatongwa nhau ichipera ichinzipa yakanga yambotongwa yakanga yanzi mwana uyu haana kwaanoenda nokuti even pamajudgment rachona ramambo erodlate sabhuku wakava nokupupura kuti mwana uyu haana kwaanoenda nechikonzo cho ndiye mwana mukuru wababa vapi ava amai ava ndevechipiri. Saka amai vechipiri ndo vakuye vachidzinga mwana mukomana mukuru. Saka yakanga yatotongwa ichinzi mwana uyu haana kwaanoita sei kwaanoenda.
Saka amai ava vakazoita apiwa meno maroya vakanotorawo. That's why yakabuda even by OC chitaura zita rangu inini. Ndosa ndakanda kuenda unopupura kupi. Saka kuna kana mbowaniswa kana mukana wekuti kutaurwe. Kungosvika ngonzi 15 days. Hanzi 15 because pabepa rawo rawainaro rejudgment total 15. Echi unenge watodestroya dzimba. But mwana ndiye ari mwana mukuru ipapo. Ndikavati nini mwana wenyu 2 ava dai anga ari uyu mai vataya here mugunda. Saka ndo mamira akaita zvinhu zvacho. Right. Saka pakuti tipedze tiri kumira next court date uyu mukomana Anthony anenge aripo pamusha ipapo. Ava mai ava vanoda kuzobvunzisiswa nokuti tine tsika dzedu murawo wakasiwa nemadzitateguru yedu unoti mhuri musha wa Garande ndizvo ukaenda ukarora varora vanouya mumusha lifetime contract yekuti kana imimi mukafa mukadzi iyeyo anogona kufirawo pamusha ipapo nondio pane chitsividzo chake hati mazinzo asi akaenda akanororwa nemumwe uri kwanzisa amurora ouye ndiye anokodzero yekumutorawo kumwendesawo kumusha kwake rupanzvisa kana asina kurorwa akagara pamusha anenge akuti aiwa ndinongogarira guva remurume wangu andio rupanzwa saka mwanakomana anenge asara mumusha iwoyo wanenge akaberekwa nababava vakaenda kunotora vakadzi vavo iyeye zita rake rinoramba richisumutsira zita rababa vake. Saka apa pamuri kutaura kuti zvitumba izvi zvakagara 24 years chichaenda chiri kudzivirira kuti chivanhu chiitike pane mibvunzo. Saka apa zvisi zvinhu zvekumhanyirira kutsva kwakaitika ikoko pakaenda kunoripotwa kupolisi. Iwe nyaya chikutori kupolisi. Saka kana iri kupolisi kuchombira tinofamba nepolisi chitipawo kana pane kuita kwakarukira kuti pane munhu ari kupindawo atingati ndezvemhepo zvemudzimbi kwete pane